ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwatikuita kudo mumasitiritsi nhasi makonzeresa nyakanyaka nenhau yekuti munhu waMwari Jehovha wainda kumba kwamuratu the rest wainda kuya mai mwana vanhu vazhinji vakahadzika kuti how for the why munhu waMwari wainda kumba kwamuratu the rest vaenda nakuti Mudiwahood which is good ndo zoti misodzi ndiyo misodzi kuchema namwana wangu asingadi kuti vaite unite and the united for the people. I don't know because some people are crying the tears of joy and the tears of anger and the tears of mediocrity. Ndo zvandokwanisa kutaura izvi ndiripo pepe ndochiti for the why vanhu vachasei vachita analysis and comments like this handei pekutanga munhu waMwari wabuda vanenge vachita yaya vachisapota ndokuzovapa mari kuna mwana uya musikana mukuru uyu ndokubvapo present back which is good. You have to learn to give back to the person anenge apuwa something. Kana tichinogona kutamba tichigona kutamba kudaiwo so apo masakwatirana naMudiwahood asi Mudiwahood unozambana nditora live ndambobekoneseto wasara nemwe mari mukati meruoko rwake yasonza munhu mumwe muprofita aiwazvo chingopedzisa yose inde asi kuti enge iri mari kudogoda kusira kuti agotenga mazepe achidzokera kumba asi kuti Mudiwahood unola iri mazepe kuti hali kuti nditi wangaida kuisa peturu mukati memota yake I'm not so sure asi wanga wasara akabata imwe muruoko inokana iwe Mudiwahood wopa munhu ka haufani kubudisa yose zve unosiya imwe mumpudu kana ngozvati ngosingadi kupa yose inosvika level iroro handiti ka ndozvezvimwezvo asi tinozvitenda zvakanaka zvisingamboiti zvaitika muzuva ranhasi kuda ndokwanga kuchitiwa service communion muzuva ranhasi kupi imba kwamuratu the rest hendei kuma-analysis ndanzwa comment imwe yataugwa naMuratu the rest ndasarambosangana nayo asi ndaigwa muzuva ranhasi yekuti wanga tanzi vanhu vanoti pamasitirits apa mwana wenyu Muratu the rest achaita personality yakadai nekuda kwedressing kuriwa mwana mudoko uya I didn't know kuti ndozvotaura vanhu mastreets ndobva angu ndazotanga mbotasa macomments pepe ndasangana nemacomments aya zvikanzi nemumwe mudzimai dzidzisai mwana kupfeka semunhu wechikadzi. I don't know why. So now because of that vanhu vatanga kutukana zvikanzi iwe unotaurira mumwe mudzimai kuti mwana wako ngaapfeke like this why mwana wako here I don't know but ndatoshamisika kuti zvakadai zviri kutoitika asi ndichiri panhau iyoyo futi ndochidzokera kune chimwe nyayani ndichadzoka zvangu ndoibata iyoiya namunhu waMwari chikomana Hamani pamatanda wakanga achitrenda zvakare zuro achitrenda waitrenda nechira yekuti aputuna asati anyasa kuziva kuti yakatangira papi nhau yemwana uyu pakuti here kwanzi uri kunyanya kuimba zvinhu zvisiri zvezera rake Hamani pamatanda waimba asi muimbo ngauwewezera wainya kuimba uyatinoti adult content kana kuti adult content usanyanya zvisingamboiti zera rake iroro haridi kuti mwana anga achiramba achiita sei achinge achiimba zvinhu ngaadzokere kune pwere ndo zvakaita vanhu vazhinji tobva ipapo tiri pakuti vamwe vanga vakakomenda ndofunga kudai akatangira kuti kuita handinatso kuziva asi kwanzi hanzi vanhu vangokumbira regero kuti sorry henyu takazoenda offside nemacomments atinokumbira regero zvikanzi no imimi munhu ari kuita manage mwana kune munhu urikudla kuseriko. I don't know how these things work. Mwana manje zvikanzi nevamwe zvakare mai vake varipi ngavaite guiding and counseling kumwana wavo mwana asazoguma anyengegwa namwana. Saka inini ndokwanisa kuti pamwe mapoints avari kutaura since that handinasi kuziva kuti nyaya yakaoriginatira kupi. Pamwe mapoints avari kutaura ndeyekuti kuda mwana wakanyanya kuita mudoko waita mudoko zvaari kuimba zvakanyaita zvanhu vakuru asi kuindana nezera zvarega kuindana nezera kudai zvichaita kuti vanhu vange vaine pikicha yakashata pamwana uyu. Mamwe macomments ndakamaona ikoko zvakare achinzi vanhu vachafunga kuti kuda ndo zvaanotoda in real life asi kuda uyu mwana achiri mudoko mwana uyawo kuda kutoindiswa nevamwe vakangwara vaya vachitoenda kutonomuadvance kuti mwana uyu anga achipinda mune izvozvo kuda ndo zvavari kutaura zvanzi tinofanira kuchengetedza vana
hazvina kushata zvese zvakangonaka tinozvitenda mapoints angu ati todzokera kune nhau yana munhu wamwari Java totienda kuti macompetitions angu achavu chitambawo zvinhu zvanga zvinakidza asi tozoenda kuna vamwe vanhu vachichema kuti why did they unite munhu wamwari Java for the war in this nation nekuti mabasa opera mumastreets kana mukasanetsana imi muri ratidhira rese munhu wamwari Jehovha uyezve madhamu bhosi tinowanepi zvakuti tinge tichitaura mumastreets. I don't know. There are so many people who are always doing mufaito kana dzidzo music kana kuri kuInstagram musingaindi variko vanogara vachigwa ikoko vachitukana chasei kuma-Instagram uko saka ndofunga level plus level ndofunga rera kuindira kuti zvichada here kuti vange vachiramba vachita Tom and Jerry hazvichadi nezera zvanyanya chiregai chidii tidzokere sure tisire vamwewo vatangewo kupinda vachitukana kana vachatukana kana vachasvodedzana vongosvodedzana vachinda kana iriyo level racho iroro. I am not so sure kuti ndakambofunga kuti zvakanaka zvavaita singamboiti. I pray kuti hakuzotange kukoborana nekuti kukoborana zvino kana vachava kukoborana ipo pamberi kwa nice relationship like this vanotanga kuti gobo zvinozvonakidza hazvizonakidze because now zvakuita sokuti munhu wese is saying kuti painternet it's an analysis yandaona motiitisa mozivana even munhu okabaya button achiti nhasi ndoda kumupedzera vanhu vanongoti munotiitisa you people munozivana kuda vanhu vanenge vasingatozivani zvamwari chaizvo vanenge vasingatozivani kana kutomboti hello vanenge vasingatombozivani asi munhu unonge wangofunga kungoti da kumuundura hino kana waundura munhu kudaro pepe vanhu vobva kuti munozivana pamwe musingatozivani hino saka vanga vachinyanya kuita mariyo come and back forth ndo vanhu vaita unite zvino zvozofamba sei uku manje kuita ndo vari kundisipaka vangati zvikanzi futi akuzonedza chokwadi munonakidza kuti futi indakane block uya asati ani block futi takati zvikanzi akanaka notifikiri zvikanzi hai vanhu ndoda kuona kuna tudhiresi apa ari busy kuti anani ni munhu wamwadzwa bana asi kudadai pamwe kwinyi vanga vatori kuno kuZimbabwe you never know kuda vaitobudawo zvichinge in a different direction. I don't know. Saka doshe zvimwe zvinhu izvozvo zvatationa mumastreets musingazi kuti maunion aya chichafamba sei kumberi uku. Mastreets muchange muchinakidza sei zvino kuti munhu wamwari ndeye malockdown ekuti vanhu vanga vachinakirwa saka asi tikumana DJ Towers wanenge achingomentioniwa non-stop vanozivana like people always say vanhu ava vanozivana nyange vakakoborana sei munozivana but kune kumwe kwacho kukoborana kuti there is a retreat and a surrender saka vanongoita mamakes manje kuti Madam Boss versus MaiTt's Madam MaiTt's versus Prophet munhu wamwari Prophet Java Shugeta versus Sikana Anna Heli Commander versus munhu wamwari Java Mambodini versus munhu wamwari Java asi Mambodini wacho wakazoda achiti chakanaka mukahurungwi panenge paitwa zvakanaka ngatitendei kuriva munhu wamwari pacho Java kuti wakabuda chinzi ari kusimudzira maartists wakaita sana Rocky vava saka ndo zvaaitendawo ipapo kuti atinozvitenda kusimudzira vanhu zvikanziko nevanhu vakaita sana chikomnanaikira Rayvan uya saka vanga vakanyanya kuti Rayvan did he just say Rayvan I don't know but I don't know kuti ukamwana keke ka Rayvan kakazoindepi mazana asi kukaona kuda ari kuverenga makombiyuta ake waya zvinhu zvakanaka muona manje mukati mesociety momo tinogarisana nevamwe vanhu vana hello hameno vakadiwo but zvese futi tinongozviappreciate in the society saka kuda makeup yandanga ndakaisa inorepresenta vanenge vachikwadzwa kuti vadiwo vamwe vakazotanga kufamba mastreets vachiti varume zvokwadi varume vakuru vaenda kundopa mari vamwe vana pamba ipapo vachikona kuchingira vana ava vane vabereki vavo kare. I'm thinking whoa, don't do that, people. Because at the end of the day, chamwari chasingadi kunyeba. Ini chaim ndikaona dhora.
ndinogona kunopa munhu ndingati agarimusire mari yedrink, but hazvirevi kuti mwana hana vabereki vake, mwana hana munhu unomusapota. It's not like that, but people vanowana, ndakazvinotsa kuti vanhu vanowana pekuti vakangowana something vanochipidigudza so that pamwe munhu iye utukwe kana kuti munhu iye usvogwe kana kuti something like that. I don't know kuti next that way, but ndozvandokwanisa kutaura hangu kuti I don't see anything wrong pakuti titi wapiwa mari naMudiwahood kana kuti mumwe waMwari Passion Chafa wapa mari kunani kuna Fifi. There is literally nothing wrong about that. Inenge ringoriwo blessing rakorowaitwa naMwari musi iwoyo, saka hapana pekungoti ungatoti vanhu vachengeta munhu. It's not like that. Vedu yatikura nema nekuti kuseri kwatizozivi kuna vanhu vanopa mwanhu kana kuti ma500 ma300 ma700 ma$1000 chaiwo, but ngoti pamwe zvesiri public, asi munhu unenge uchitoita sei uchitosapota in a different way, asi pamwe ndiwe usingasizivi. Ona manje, saka ndozvese zvananga ndangoya hangu nazvo mukati mevhidhiyo ino, chingoti chakubata zvakare pachikamu chinotevera nairori dhirezi ranga rakaripresenda muratidharalist. Dhuku yawo ndaikonyiwa, dhuku yawo yanga wakapfeka yayo ndaikonyiwa nekuti inonzi chistera, saka nangoitawo zvekupfekera changu ichocho tindadi aya mastreets aya akazorwa nemunhu waMwari anonzaniko uyu muprofita comic pastor, vakati kune shambu dzemalevel shuwa. Ndotonazo kuti mumastreets umu akone maceleb toda kumarova, nekuti maceleb acho shuwa ka ndo akuti ikonzera nyakanyaka vachiti dhumanisa musoro izvozvi, saka inotodi mumastreets imomo. Hatiti chakubata zvakareba chikamu chinotevera.